Mandisire, mwali wangu mandisire. Mandisire, mwali wangu mandisire. Daijavira, mukombe huyu wandidarika. Eloi, Eloi, lama sabakatani. Mwana mwari wakaroverwa Jesu Kristu wakaroverwa Neshupikiri mama pamchinjiko kufira iwe neni. Ne korona yemigwa mu musoro achibayiwa neminzwa. Ropa rakayerera oneminzwa kufira iwe neni. Wakaroverwa pagorogota kufira matatu yetu. Haleluya. Anotonga kudenga na pasi mukuru mukuru pazose. Anotonga kudenga na pasi mukuru mukuru pazose. Jesu wenu mukuru pazose. Hakuna mumwe mukuru kunze kwake. Jesu wenu mukuru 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 pazose. Jesu wenu mukuru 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 pazose. Anotonga kudenga na pasi mukuru mukuru pazose. Anotonga kudenga na pasi mukuru mukuru pazose. Jesu wedu mukuru mukuru. Saka ngati muna mateiye mukuru. Ngati mukutei Jesu mukuti iye mukuru. Milira ipapo ho makasa. Kumwe kufalisa kwacho kunozoenderera. Kufalisa kwacho kwa irai muchilimita isai malimitsi pakufalisa. Uniform iyi amusukudziwa kuti ndiani wakutengerai asita lisai chisale ali kutopfinyira sutu. Imosha ile kuti aufeke masutu yupese iwewe. But chicha uli kufinyira sutu iyo. Aiwa but abanda inini andiwanzotaura hangu mukandiona ndataura zvezvanyanya. Chandatadza chii? Ndiri kuzvirumbidzirawo Mwari nemutoo wangu zvekuti ndapfinyira bhachi rendingire sutu chichi izvo handifungi kuti zvine basa ini. Chakakosha panguva inoika ndechekurumbidza Mwari. Ko imi munogorumbidza Mwari muchitarisa zvikuita vamwe seiko? Chingorumbidzai Mwari nemutoo. Aikona iweweka wakanaka wakanyalala ikona kutaurisa. Uri kunzwa? Uri mwana mudiki sidereki neni. Uri kunzwa? Aikona kudzosera mashoko kwandiri zandibata sidereki izo wataura. Andisi kudadze kunetsana newe chisari wanzwa. Iwawo ndadzoti ndimune connection yekuti masutu atengwa nani. Imi mukutaura vamwe ona renyu zisutu zi oversize makashaya size yenyere amunyarere imi. Naimi asi wanga uchitsvaga bekundibatira. Iwe uri kutoita ashane ngendiwe chisale. This time usiliwo watenga kama uniform. Chakulwaza nichi ma uniform aya takamapiwa ne the suits world ne boss nono akatipa ma uniform aya. Kubasa kwa boss nono ka masudu yakawanda anotengesa ku the suits world. Masuits yaje anototangira pa $30 kuda kutondi popotera icho nataza chi nakaenda kunosvaga sponsorship ye ma uniform. Musadalo mimi uri kutosvaga pekundiwanira. Aiwawo asingazviziva kuti anotangira pa $30 ndiyani. Nai saka mungada kutotishayinira because mimi matsvaga sponsorship. Totoziva kuti anotangira pa $30 masutu aya and anowanikwa kona first na Samura Machel pa ningini mutauni muHarare. Inda musingade kunyarwa imimi. Naimi nongoti zisutu zi oversize. Asi apa ndinatoshaya kuti Mai Moses waitira ashati. Siyana ineni mimi. Mutema so amutende. Kutenda chi. Mwasagiriwa siposa kuti atitengeretese. Ndokwanisa kutengera ndega ini. Asi imimi kana muchitenga kakudze sutu wedu munotenga yenyu chete. Nini banda munotisiya. Ikono kudalo. Gano dzosera chisutu icho vapiwe size cheche. Kusimudze izwi. Kuteta ashanengedze uiza zinovisa makumbo maombea anoita kuti ibululuke. Musadalo.